kuti fambisira mahara. Ah, ndagara ndazoona kuti hapana zviripo. Ah, next time wakatidedza handiende futi. Ndosaka ndanga ndaramba zve. Ah, ndakuudzai pa. Ndiwe ndiwongo kuti ande ande. Aiwa, zvepa ndakuudzai kuti tasanga tamukira kuzviminda. Tandosakura sakura tazodai. Ah, kuita sei. Ah, zvino tafambirei. Ah, hapo wakabaiwa ka. Ndakuudza. Eh. Ah, zvavo. Wakabaiwa. Oh. Ah, unoti zvavo nje. Ah, wakabaiwa zvarini. Ah. Wakabaiwa. Munda kandwa murume wacho takasangana naye kuma shops akati takatobaiwa. Murume wacho ndiye akabaiwa. Vese na mai wacho. Panogobewa vese se. Iyo pangomukuruko zviri kuitwa nefevha ka. Aiwa zve zvakanzi vanhu vanorwara nana BP nana chichi vafanhu kunge vachibaiwa saka vanorwara neBP ka. Amai ava. Eh. Saka ndiziye murume pamwe ndiye akabaiwa kana kuti mukadzi ega ndiye iwo zvekuti vanhu vane BP vavabaiwa kazvinzwa. Aha zvakangozara pasocial media. Zviri kungotaura imomo. Unoenda pasocial media ungoda kuti social media. Aha. Yeah. Ndikukudza izvi. Iyo baba vacho vamurikutoti akabaiwa ndikutoshamisika ini. Ah, vasa mambosvika 6 days reva. Kwazi kunzwa nemakora reva 6 days vabaya. Zvandakanzwa ini. Oh. Eh. Ah, information yacho vanhu ari kungo iwiga wiga. Hapana chokwadi chaichiri munhu asotaurwa kuti ari kubaiwa ndiani, asiri kubaiwa ndiani. Ndachitoda kutobaiwa, wakati eh, ndigati gare tabaiwa, kanzi eh unogona kuzotadza kuita mwana nafe. Mm. Saka ndakati eh handisi kuda kubaiwa, nimbotanga ndambozvara. Kauri zviye kaJackson acho harina pari kunyatsotaurwa nekuti eh kaurambi but ndikutaura hapana information iri kupiwa vanhu kuti vanhu vanyatsonzi information iyi wonai pamusoro peJackson iri kubaiwa vanhu kuti iri kubaiwa sei COVID vaccine yacho iri kufamba sei inorapa sei ino hapana ndokatomunzwa uyo achitaura kuti tikutotestira pavanhu ndozvandakanzwa zve saka iparuda ndo yavanotaura kaye kuti access to information inenge isipo kuti hapana runyatsoziya kuti zviri kufamba sei zviri kubva kupi zvikuenda kupi. Ah, asi mazuva ano zvekutozvara zvacho zvakutotyisa zve. Kuzondityisa zve. Ah, imi hamuna kunzwa. Kuri important hako zve pano hamuna kunzwa here kuti mwana wapo uyu mutsvuku uyo ranza akabarira mumba. Barira mumba? Eh. Nei. Ah, hanzi akaenda kuchipatara kwakasvika ranzi kanzi pana pati sikuita zvevanhu vari kubara, tikungoita zve COVID chete. Hanzi vakaenda kune chimwe chacho vakanzi aiwa pana pazviti tiri kutora vanhu 20, vanhu vedu tiri kutora vakwana. Hanzi pavakazoda kuti vachidai mwana anga kurwadziwa. Ndopa akabarira mumba zve. Sure. Hanzi akabarira pagedhi. Epa pasina mbuya vaivo pa next vai vanombonzanzwa ivi vanenge nyamukuta kudidi amhino ndovakazotambira mwana. Handanga dai kafira ipapo. Kuna ndau zvinzwa wani. Oh, ii mhakabarira mumba uzvo. Oh, ini kinogoti, inogoti kungodhila ne COVID ne vanhu 20 sei. Ndozviri kutaura zvacho kaizvozvo. Kusaka vanobarira vanobarira kupi? Kama kuna kuti vanhu 20. Kuseni seno wakadziwa nenhumbo wachimhanya wachiti tiri kunda kunobata kiu tisati tabatwa ne lockdown because kukirinika ndikatozvishira kuti chii chiri kuitika. Chokwadi manje woti kuchikirinika hakuna. Hakuna zviriko. Woti ima iyo inonzi vaccine yacho hapana information iri kupiwa vanhu. Saka munhu woshaya zvese. Andichomboziva ini zvakamira sei. Vamwe vakambota zviri kubhadharwa, vamwe vakati hazvisi kubhadharwa. Saka kuti uzive kuti iri kubhadharwa zveshuma. Ndizvo vanzi mafriend line worker. Manje izvo hatiri mafriend line. Saka imimi zvendai kamunobaiwa. Enga tisu kubhadhara, tisiti ukati nawe ndikutya ndikabaiwa. Ndozotadza kusununguka. Unozvara. Ndi ndozoita sei. Ah, apa COVID yacho haisi kumbomira kani? Eh, chipira zve. Dei chimbopera. Neiko pa zviborani pamunoswera apa. Makaita kuti ndonyerana. Zvekuti borani nyerara izvenyi. Ah, pakazara. Mungatadze kuspreada COVID. Aimbotadze zve. Nezuro, nezuro vanhu vaita kurwa. Uno abata bhaketi akanda kuyada. Hapana kana akapfeka mask. Hapana kana ari kudi vanhu kuzvizvurudza nezvizvurudza ipapo. Hapana kapa. Hapana anoiswa nani. Vanhu vacho vanenge vachiti vari kumonita zviborani vaya vanozviti mamashau. Ndo anenge aka achiti ukari kumonita ukari kunyenga vana vari kuuya ipapo pachibhorani. Hanzi ndipe rupasa ndakanzwa kamwana kapo kachiti hei mukomana yakanditi hanzi ari kuda bondeni ini ndikati mwana mudiki akadaro. Hanzi mvura hanzi akandicherera zvigubhu zvangu in advance ndikati mvura chaiyo. Saka ada kuro apa hurumende inenge yakanyarira kuti zi havasi kumbotaura nezvema human rights wayo mvura chipatara information. Hapana ari kumbotaura nezvavo. Munhu akonzanzi kwai ndibhadhare kuti ndakucherera mvura. Handi mvura yegara inokufanira kuti munhu asafanira kuiwana. Munhu ungapire rupasa munhu mvura.
kupira rupasa mvura. Zvakaoma. Vana vachakoshesa. Ende vai vai ndo vakuti zvavaridzi vacho vachibharana izvi. Nokuti izvo zvikasvikana usina $5. Zvobva zvanzi aiwa manuko bata kiyu zvikazodai zvikazoti. Iko zvacho kotesha. Ndo inofanha kupindira. Ma human rights yese ka ari kuronga chitovapiswa ipapa. Information iyo human right remunhu, mvura i human right, iyo clinic health i human right, but hapana kana anombotaura nezvazvo vanenge vakatizizva. Vanozviziva wega kuti human rights iri kumba kwako. Vanenge vachinakirwa kana. Tinogozvidiko. Iko zvino ndafamba baba pano kunopada gura kunobata ko kana chatapinga. Ndambozvitaura. Ndio gore rakapera vakambotipa. Ndakangofambira mahara paya.